Taurwa kuti ya ofisi ka kuti zvari treasurer kwete hasiri haangada zvari mufundisi hazvingada zvari bishop hazvingada zvari muprofita hazvingada nyambisiwa ndizvo haleluya amen. Saka apa shoko riri kudoma mumwe nomumwe kubva kuna piwa vana abvisirwa muteerera ari mutungamiriri wavanhu ari kukokera chaiwo kuti pindai muchechi shoko riri kutaura kwatiri tose haleluya kuti tishanduke mafambiro nemagarwani edu tikwanire chirayiro chatichasangana nacho kuti chitishandure haleluya ndozvanzaiba kuti arege kudini arege kuzova yanga iri mhongo isadzokere paupongo ndokuda kuti shoko rikufanira kuti rishandure vanhu haleluya nokuda kuti chinangwa ndo chambotanga kutaura kuti hatisi kugarira pano panyika bedzi kuti zviperere pano tirove tiri pano kune nzvimbo huru yakadini vanotenda shoko vachirichengeta haleluya panyika idandaruka ipart time panyika but there is eternity after this world pane kusingaperi nguva inouya yanzi varipo vanga vari pano gore rapera vasipo pano haleluya haleluya kuti varipo vanga vari pano gore rapera vasiri pano vari kupi vakakwanirwa nenguva vakakwanirwa nenguva zvino kana nguva yatikwanira tinoikwanira here kuti tiende kunzvimbo yatakagadzirirwa izvi zvakutobva manje pakunge tagara munyika tisina kufanana nenyika tisina kuenzaniswa nenyika tisina kuva nyika asi tiri munyika ndosaka shoko riri kudzidziswa kuti tive vakanaka kuti tive vakarurama kururama nekugona hatizvigonere tinotogoneswa nenyama nemwiri wati neropa ratichadini ratishana asi kana mwoyo wakadini wakachena zviri mumwoyo zvakanaka zvobva zvashandura munhu muparidzi ati kuti tichave chijairiro tradition nokuti vaisraeri chakava chijairiro it became a tradition dzakavatsika akanguva maitiro avo asi zvisina meaning zvisingatransforme vanhu zvisina kuvhenganiswa nokutenda saka vatsika akangova mabiscuits yakangova chi raspberry yakasava nyama yaKristu rakasava ropa raKristu saka tikudzidziswa neshoko kuti rive ropa raKristu ive nyama yake kuti tisanyanye kubatisisa zvinzvimbo zvatiinazvo kuti ndiri treasurer ndiri secretary ndiri mufundisi ndiri muprofita ndiri muvhangeri ndiri bishop sandizvo zvinopinza pakudenga kwete ayo mabasa atinawo tiri panyika mabasa atinawo tiri panyika kudenga hakuna bishop kudenga hakuna muprofita nokuti kuprofita hanzi kuchaperera pano kudenga kuna vatsvene kuna vakarurama kune vakakunda chii hanzi kwava ndana hanzi vakabva pakutambudzika chii vane nguo dzavakadzisuka mwii dzakadini dzakachena kwazvo ndo vari kudenga saka inguva yatiri mairi ino yekuti tinge chimwe nomwe ugere ipapo shoko ngarisave diki kwauri shoko ngarisave diki kwauri
nokuda kwechinzvimbo chako kana kwechigaro chako, nokuti chigaro chako chogona kunyanya kukura kupfuura shoko. Shoko ngarive guru kupfuura chigaro chako. Shoko ngarive guru kupfuura tsvimbo yandakabata iyi. Haleluya. Shoko ngarive guru kupfuura chipo chauinacho, chingave chekuprofita, chekuparidza, chekutendeutsa. Shoko iguru kupfuura chipo ichocho. Saka shoko ngarikushandure, kwete kuti uvhike shoko nokuda kwokuti ndiri bishop, kwete kuti uvhike shoko nokuda kuti ndiri treasurer, ndiri mubati wehomwe. Shandurwa neshoko, nokuda kuti kana rakushandura unova neupenyu. Kana touya mangwana sanctuary rapo, tinenge taakudya nekuziva zvazvinoreva. Haleluya. Zvakuti shandura. Verenga panze adya, Satani akapinda paverenge ipapo padzokorora. Noda kuti inova concrete, inova cement. Haleluya. Verenga. Iye wakati agamuchira chimedu. Hatisi kuda kuti izvi zvekutaura zviitike kwatiri. Kuti paunogamuchira chimedu chi? Yedu. Satani akapinda maari. Kwete. Not to us. Kwete kwatiri. Uchigamuchira chidyo, Satani ngaasapinde mauri. Asi chakapinza Satani maari, chinhu chachagara chiri maari. Kusatendeuka kwanga kuri maari. Urongwa hwake hwanga asvika patafura ainawo, akaramba ari muurongwa ihwohwo. Haleluya. Haana kuda kubva muurongwa hwanga ainawo huya. Ndozvataurwa nemuparidzi. Akabva asimbiswa. Urongwa ihwohwo akabva hwasimbiswa. Satani hanzi akatsindira izvi. Ndosati atinobva yaita inonzi hardening, pane mamaagents atoenza kana ati concrete kasira yaoma. Vane imwe yavanoisa harden so 30 minutes raoma dongo. Noda kuti urongo hwanga hwauya kare, zvakamixwa kare. Mameeting anga akatorongwa kare vachibva panapo. Haleluya. Madhiri ari pending izvezvi so akamira kuzoconclude, asi ari madhiri ehuipi, chiri chitsotsi. Haleluya. Vauya pano kuzotsvaka simba rekuita chitsotsi, kuzvichenera gomba. You keep digging your own grave. Haleluya. Saka chikunzini patinoenda patafura yaShe, ngatiende tine tatendeuka. Urongwa hwakaipa hwabva matiri, chido chezvakaipa chabva matiri, ndokunonzi kutendeuka. But be ye transformed, but be ye renewed by the transformation of your minds. And be ye transformed by the renewal of your minds. Kushandurwa chi? Ndangariro. Kuti dzichinjwe. Kana tadaruka takuzosangana nemwiri neropa raShe manje, transformation yayo ndo yakusimbiswa. Chido chichachiya ndo chakudini? Ndo chakusimbiswa. Chido chezvakanaka ndo chakudini? Ndo chakusimbiswa. Amen. Saka pana nangotiti shoko iri richitaurwa ka, ngatisave vanhu vakuru kupfuura shoko. Nokuti tinobatira nokuti hamunzi vadzidzi vake, but seiko mhinduro dzose dziripo. Hapana chinhu chitsva pasi pezuva. Vamwe vake Judhasi hanzi vakatofunga kuti haiwa haasiri ari kurehwa, asi apa Jesu angabva kutodaro ipapo kuti wandichapa chimedu ndiye wacho. Asi munhu apiwa chimedu iye wacho atopiwa chimedu, vakati aiwa sandizvo zvikava izvo pana treasurer. Kwete. Vakabata chigaro chemunhu vakasimbisa ichocho, chakava chine simba kupfuura shoko raJesu ranga rataurwa. NdiJesu anga ataura kuti wandichapa ndiye iye.
saka tinogona kubatisisa pazvizvimbo zvatinazvo, pamataitolo edu, pazvipo zvatinazvo. Chipo iwe wakadai ndakati profita munhu anotomusumudza kuti tanga muprofita. Chipo kana uine chipo chekuteura handitoka watoda munhu anotodini atopora chipo. Haleluya. Chipo kubata homwe chipo ibasa rawakapiwa. Chipo chibatisa homwe. Chimbo wa secretary. Haleluya. Amen. Asichoko rikutaura kwauri secretary. Rikutaura kwauri treasurer. Rikutaura kwauri mvangeri. Rikutaura kwandiro bishop panapa. Haleluya. Amen. Kuti ringe zviite sechigodini. Riti dini? Riti shandure. Tinotonatswa nei? Neshoko. Paulo vamubvunza kuti unotigutsa nei kwewo? Chiko chaunotigutsa nacho zvakanzi nei? Namashoko anobva kudenga. Saka ngatibate shoko. Ari kubaya shoko racho. Hanzi John akati hanzi ndakati ndaridya rakadini? Hanzi rakapinda mudumbu. Rakavava. Medicine chaiyo medicine yatinotenderwa. Wakanwa wakaimwa ichitapira haunoti hai hainyazoshanda. Imwa panato so unzwa rono. Rovava. Shoko rono kugadzira ikoko. Haleluya. Vakaridya rakatanga. Saka naugere panapa shoko richitaurwa risingavavi. Kana kumbovava mbichana. Aiwewe ifana asi kuenda kudenga. Haleluya. Asi kana richiri kuvavaka uchine hope. Amen. Nodai panenge mbotaurwa futi nemupadzidzisi vari pahana hachadini handicharova havachavavike. Dzani havachavavike. Dzani ine handidzi. Amen. Asi kana uchiri kutombovaiwa pora rapwa nei neshoko, natswa nei neshoko. Asi kana riri ngodaiwo passage, highway. You are dead, my friend. You are dead. You don't go back. Noti kashoko rufa kuti richinje. Rishandure vanhu. Kuti chibva panapa pova nemusiyano. Munhu wanhasi newamangwana kuma5 kuma6 nemusi weMonday, especially Monday going forward. Mune ngave asiyana. Amen. Wakabata zvaunenge uri musi weMonday, wakanopinda nazvo muna December. Wakanopinda nazvo futi next chirayiro chegoronoya. Aiwewe tiki. Hallelujah. Science ne philosophy anoti it takes 3 months to create a new habit kana to break a habit. 3 months. Sanoza kuti hazvipei 3 months. Wakona 3 months apera zvauri musi weMonday uchakadaro. Yeah, okay. Hallelujah. Amen. Kuti watofoma a new habit. Amen. Haviye kuba inenge yatobuda. Amen. Routine yeupombwe inenge yadini? Yabuda. Kahabit kekuda ungonyepa kekuda ungo kane kadini? Amen. Makuhane ngadini? Amen. Kuvenga? Kwadini? Amen. Nwangonzwa ngoda vanhu so. Kungodo mfundisi wako, kungodo mvangeri wako, kungodo hama yako, kungodo chero munhu. Ngatisavhike shoko. Ndandangosipikira hangu nditi ngatisavhike shoko. Kuti tine problems dzimwe kuvhika shoko nokuda kwepatakagara. Haleluya. Toti aiwa ngataure kwandiri ndiri muprofita aka.
haringataure kwandiri. Nyamiso hari kutaura kunani? Kwatiri chose. Saka ngoti tibvise mashield. Hallelujah. Ndava ndangosumukira kuti ngatibvise mai. Noti hadzi shoko muno. Yes. To agent. Ukukwese robaya. Saka bayika. Nokuti mukubayiwa mai ndombi uri kugadzirwa ijekiseni. Ajekiseni ropa wachitobhobaya rirwadze. Mushonga wacho wounzwa uchakuvava. Asi kana wakuvava manje wakukudini? Wakukurapa. Saka wakaramba kubayiwa manje kuramba ruponeso. Be ye transformed by the renewal of your minds. Mushandiro mirangariro yani? Ivandudzwe. Uyu Judas uyu. Hana izvo zvazvakuitika. Pfungwa dzake ndo akaramba ari padziri. Vasatani anodziti henaro. Hande shasha. Hallelujah.